Chatunga Bellarmine Mugabe okumbira Ruregerero kuna President Emerson Mnangagwa nekuda kweunhu hwaakaita over the weekend apo akasungwa ku Bait Bridge neimwe mhosva yaakaita ikokoko yekubata iye Mupurisa kola pamwe chete nekumuburitsira banga achimuasauta pamwe chete nekumubvunza kuti unoziva kuti ndini ani here. So muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinokupa maupdates akasiyana siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayo ka button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates, uye musakanganwe kufollowa our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV. So muri Zimbabwe nyaya yandadzoka nayo kamzuva ranhasi inyaya yaChatunga Bellarmine Mugabe anova mwana wa the late president Robert Mugabe uyo akasungwa ku Bait Bridge nemhosva yekunge aasauta Mupurisa akamubata kola nekumubvarira mabhatani esheti yake, then after akazomuburitsira banga rerudzi rweOCAP achida kubaya Mupurisa uya zvakazoita izvo kuti azotrenda mushure mekunge asungwa. So Bellarmine atsvaga iye President Mnangagwa akavakumbira Ruregerero for what he did over the weekend. So Bellarmine anyora iye pa Twitter pake achiti, I would like to make a public apology to the Commander-in-Chief of Zimbabwe Defense Forces President Mnangagwa, Home Affairs Minister Kazembe and Commissioner General of Police Matanga for my actions last Saturday. Surely forgive me for the disorderly conduct. I overreacted. So ndokunyora iko kwaitwa na Bellarmine Chatunga Mugabe achikumbira Ruregerero kuruzhinji rweZimbabwe rwese pamwe chete na President Mnangagwa achiti aiwa ndakakanganisa, ndaka overreacta pane zvinhu zvandakaita. So muri Zimbabwe kana mwana atadza, so chandoza ndechekuti kana mwana atadza anodzokera iye kuna baba onokumbira Ruregerero, onoti aiwa baba ndakatadza ndinokumbira kuregererwa pane zvandakaita ndakakukanganisirai, then babo sababa vanoregerero mwana wavo. But hatisati taonawo hedu kana president vachipindura about this tweet kana barandoziva vanongomuregererawo. I think achangoendawo kana kustate house kunokumbira Ruregerero kuna president kunoti aiwa ndakashaisha, ndakatry kuda kushandisa masimba asiriwo pasipo. So muri Zimbabwe tomboti ndiwe mutongi unoitongawo sei nyaya yaChatunga iyi yekuti anojairira Mapurisa achitaura zvaanoda achiita sei? Timbozvitora uri webaba vacho unoregerera here mwana, kana kuti mwana unombotanga wambomurova ndokuti uzomuregerera? So ngatisangane mucomment section muchimbotaurawo zvamunofunga panyaya iyi.